Man. It's all right, Inzu. Yes, boss. We are happy to see Maplango here. Yes, welcome. Saka samari unotenda isusu zvatiri izvo yapatipa breakfast yembatutu. Okay. breakfast aisutombomanikidwa because tulaera nikutaureka kwete kuti ndo zvatinoda ndo zvinoenderana nemari yatinobatawo makoti unotohada kati one court is going to $50 yeyo manje kakubhatara kambatutu $50 tese apa $50 re one court aiwa tinokwana saka kuti nditi $50 iri $50 kutudhakwe but you kuzvibalansa sei uri kumakotsi uri kumbatutu he aiwa ndezvokupigwa universal osaka wakapedza kotiri universal shai izvo inini ndinotoonwa mbatutu saka rukuona zvatinoda kutaura panapa mabrango wauya wakabata koti iri rutsvagisa ushamwari wakawanda saka mbatutu unogara muri 4 mabrango vanenge takaisarudza noti aidiwe navanhu vakawanda saka urikochitoimwa smart tingori marumbi zvatingoriswa hatimbozviramba ndozvatimbatutu munotobvuma kuti muri marombi inyaya yengoti wacho ashaya mari wacho anonyatitenga zvipeyoka kuti anoisa mukoti uno achitomwa mbatutu yacho urikuona boskelezo panapa patinonwira situka we are regular customers panapa bokuti ukatosvika usina kana dze achiona kuti zvese wakutozvipika asi munhu anombotengawo unodini saka zvamai manje kakutangira pamari kakutangira pamari wakakakwira ayo kana uni 57 if you donate itika saka zvinenge zvakarongeka lita $1 lita skala ndikweni kushandisa saka lita unorova maavazi mangatu nayo urikuona akakabuda 1 akaka uchaona umwe munhu akukotsera manje uchaona akukotsera manje saka iwe wakazvimirira pedhe unoda malitas manje 1 lita inodikwanire osaka dhora rinopedza masports inini ndiri handiti $1 lita $100 inini ndiri highest inisanyeberwe chero $10 ndorova inini clinton $10 ndorova mabasa atina saka tinge tinyeperana chitaura zvatichachimwa hwawa chitaura imwe zvinozobudawo futi ipapo zvinozotifambira ende pakunyeperana pacho panozobuda chokwadi kana tinomboshaudhana but chokwadi unozochisiza manje but kushaudhana iko mimuri tu sai muchinetsaenda pamazvi amborowana vanhu drama blangu maita bo munopindana personally unotuka mukadzi wauyu anotuka mukadzi wao akambenga ari mukadzi wake akaita sei ndiyakarambwa ere kuti ndiyakaramba kuda ndiyakaramba ere kuti ndiyakarambwa
rangu nyaya iripo nyaya yamadheka aiwa ingazava atomoziya tuna yenyu yemaimanje yemaimanje chichi zvinonetsane pamai anesane nayo iwotona wakapindikura unoita violence kuna kuda una kuda vana vatombokufarira because unoita violence kuna kuda una kuda iwewe komana tisheti yeyero kuma tisheti yero muzuya bowa murova ukoko nasekini kuna second ndoba wakaenzi saka sei achitini ndakadzingwa mumba ikokokokwakamurova second ndomurowa yemizava akataura kwakamurova kuna second ndopa kuti wakadzingwa andakudzingwa ndakaenda kumba kwangu koembe ndakati kumba kwamai vangu andakudzingwa kuwirana vanowirana ndakabuda ndega kumba mangu the next minute vanenge achiwirirana kuwirana vanowirana chama ndikakuda taura wega chokwadi kuwirana vanowirana 1 minute wapesa ava vanotinesa kuda ndomuda mubanzwisa zvimwe zvaanozomboita ndikamurambidza zvaanenge achiita anoramba osaka amoti violence andozoita manje kuitonero but ndozvimwe zvakaita kuti Facebook apanyabuda mari nokutaura mafanzi eGettoground apana mari yamuchawana no problem apana mari andikuwana but apana mari yamunowana atozvitangidza yokuda yoka chitana mafanzi ako kuti zvinenge zvitika kutamba ati pati munoona mafanzi ako please pamwe pacho tinenge tichitamba zveshuwa pamwe pacho kutamba asi pamwe pacho zvinenge zviri serious asi hakazhinji kacho tinenge tichitamba zveri because vanhu vacho mukaona story inenge yaitika mukada kufollowa after 10 minutes tinenge tagara tese futi nemunhu wacho munofunga kuti tanetsana naye kana kuti chii saka we are all together takachitowererana wange mabhutsu wakakusarini mabhutsu akahenga ye mabhutsu okwange mabhutsu taura shama saka ndizvezvo zvatinotaura kuti aiwa kuwirirana tinotowirirana uyu anogona kuuya totoshautana panapa obuda akatsamwa achienda but after 10 minutes panodzoka anodzoka titogara tese kutoita titotamidzana moko chii zvese titomwa tese titotamidzana panapa hapana munhu anofungidzira kana kuti pane munhu wanofunga hwedu tese pakuwirirana kwedu handina munhu anofungidzira kuti anofamba kana nemushonga wekuti anosira munhu muhwawo watinonwa nevertheless hakuna chero akanditambidza hwawo ndamugumburisa uyo anofungire kuti andisira mushonga muhwawo kuda anondibatsira ndinomubatsira saka chinonesa manje uyu Arnold anakachingota kuda kwakarwara mira tipagadzirisa to Arnold wana wabatsira munhu seuchikuramba unikotitokanacho no mudara pati kuda problem inozoitika ndekuti kuda akatanga kuhumwaka anotanga kurwara futi ndokugara ndinaye vamwe vanhu vacho vanotomutiza ndinaye isusu vanhu Ajita Kuda ini ndokutiza inini inini zvakafanana mabhulango mauya nepondimabhulango poindi yakanaka yokuti iwewe sinzowetira munhu wai uchida kuti tizikanwe nenyika idzi zvakafanana kuti ukandipa bhutsu dzandakapfeka unoninyadzisa kapa kuti bhutsu yakapfeka ini uri kuona aritakachena asi bhutsu ndakamupa saka zvikufanana nekutaura kuti mafanzi edu eGettoground zvakafanana nekuti mira dzandapedza kuti kurarama kwari kuita kwakushana nekurarama kwari kuitako dendisiri penini deyakafa ito zvatinenge tichitaura ndiane paipe yakwe vandipazviona macho ndozvanenge tichitaura handizi kana wabatsira munhu batsira nerudo rwako by the end of the story manje tikada kuzobvisa manje batsira kwamakaita makanipa mushonga here
Makani ba medication medication anga kuna doctor. You are not even a doctor. Wakakupa Mbatutu je. Kuti imwa. Mulongona Mbatutu mcheti. Atimasola manje. Ende akanga hospital kwa nyanga kuti upone kuti unwe Mbatutu. Saka azvina zvinoti tinongoraramba une nyasha. Asi kuda upenyu. Muteba indotaura zvinhu zvinenge tichiitika. Saka ndokuti mafazi eGhetto Crown panapa tina mundara anditi. Ndokanganisa mwana anorayirwa tatini. Asi kodwa tsara mabla kudai twakutinda pachino. Sakuti uzwere. Kodwa tsara mabla kuva ndapa kutinda pachino 1. Ukuthi abvunza question 1 kuti Arnold ngakuda kwashi anditika munogara muchiita se muchidesana asi vazoonesa mablanco handisana Ndozva kuti chii ndaraka pane hapana kunetsana patika pane pekutika ukaonesa munhu pane kuonesana pekuti pane munhu asikade direct speech kuti ini chakagara chinorwadza handipachiona manje chokuti ukataura chokwadi manje ka iwo aona ngaji wakamutaura chokwadi namanje ana mukadzi wacho chokwadi Amukadzi ndinaye mndara. Akutaurira. uyu mukadzi ari muhomwe make ane mukadzi muhomwe uyu mukadzi ari muhomwe make uyu mukadzi wacho uyu mukadzi wake Ndinaye. panapa tindofera tese tiri mabhachura panapa pana munhu ane mukadzi hapana tiri mabhachura ende bhati tine mukadzi azvienderani kana uchida kuona kuti unotizwa Mbatutu nemukadzi wokumba anoenda anenge achinhuhwirwa anoenda bhati rinonhuhwa baba ana achinhuhwirwa unomukisa sei inonhuhwa unomukisa sei unomukisa sei mablangu haumukisi akaurioenda uri tatara wosikogunza kuti sadza rangu riri pai hauna kana mari kana yemavheji hauna kana yewandomasi iwe paunobhadhara madhora kumadhubhi ya handiti akakuziva sei kumadhora anokuziya anoenda ikoko vanotaura vega asi mukadzi vanenge vanavo aiwa izvezvo ndezvokudzira ipapo dhora